Renyaya dzakasarira vatadzora pamuuya nababa tochibatsa kunamisa maoko ana mai kuisa mupururu handei pamwe chete pamidzenyu Ndati inini ndiri kushungurudzwa nevana nemurume wangu nekuda kwekuti takashanda pandoma ndakaroorwa 2008 2009 tikawana munda kumhondoro tikarima 2016 2015 ndikabva taona amai nemunda vatairima ndokubva pabuda mari ndokubva tatenga dzimba tikatenga tenga stand yeshopu so tatenga dzimba mbiri muwadzanai murume wangu akachizoroora mumwe mukadzi mumashure pane ari kutaura munhu ndiani aroora mumwe mukadzi mumashure akagara ndobva achizouya gore rapera ndobva ati ndikuda kuti mukadzi wangu auye pamba paugara wadzamai ndobva ndati atembo ah, hazvikwanisiki kuti mukadzi wenyu wamatora auye kugara pamba pandikugara ndokubva murume wangu ambozvinzwisisa gore rineri ndokubva achiuya abva ati ndakuchitora mari yepano pamba Ndieni ndinopedzisa nesaidi rakasara pane imwe imba yechituru. Inini ndakafunza kuti tiri kuita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Andozoti murume wangu anga atotora kudhara mapepa imba atoisa kusaidi. Inini ndobva ndapinda mumba ndobva ndashaya mapepa. Pakubvunza kuti kotembo mapepa ari kupi, nangonzi mapepa arimo. Nanhasi handisati ndayawana mapepa iyayo. Ndokubva ndazochibvunza kuti ko urongwa hwenyu hwakamira sei? Ndobva zvanzi inini ndinoda kuvaka imba iyi ndichitora mari yepano ndovaka imba yopera ndobva ndaisa mukadzi wangu mudiki. Ndobva ndati ko ndomaitirwo azvinoitwa here tembo zvinhu zvimakashanda musati maroora mukadzi wenyu. Ko zvanga zvakadii kuti mushande zvimwe neimwe mhuri yamaanayo zvikanzi aiwa handiite izvozvoba nekuti zvinhu ndezvangu ndini zvitora. Ndobva inini ndati ah, hazvigoni kuti mudaro tembo ndokubva zvanzi Mari yepano nemaloja ndakutora ndega. Zvinhu zvangu zvese ndakutonga ndega. Ndobva ndatombopikisawo kusvikira na simba rakaita shoma. Kusvikira na murume wangu anotora mari yemarenzi kumba achienda nemari kumukadzi wake. Kana atora mari ye inini haachandisira chikafu kumba. Vana vanosvika kutoenda kuchikoro nenzara kushaya chekutakura. Saka ndati ndanyanya kuremerwa izvo ndane 5 months handisirwe mari yechikafu. Kutaura kwandiri kuita ikoko kumba kwacho hakutorina kana pekubata. Unoerewa Tembo mazvita. Aidaro bizi. Inyadzisa izvo zvoda kutaura sekuti ndoda kuzvitifira. Ndipo nyaya yako. Pamusoro. Eh, tinoimba kuti taura nyaya yako mazira mamiriro atakaita pamba pedu naadzimai vangu. Ndinoada. Ah, ndinoada. Somukadzi wako ende ari mukadzi wangu asi mukadzi wangu haa inini pachangu achandiona semunhu kutonga kwacho kwanyanya saka ndamboti ndambotora masimba ese mumba chikafu chirimo mune about 5 matsaga arimo ari mumba pamunotaura kuti chisimo pamwe imwe nguva panoshota shuga neraisi mupero kumuyo panguva yandinenge zvangoperawo kana kusvika pandakapedza asi zvinhu zvose vakava pasi pangu inini adzimai vanga Handinoimba kuti hapana kuchena. Kutonga kwavo kwanyanya. Kutonga kwavo kwacho kwatira kuti munongedza kuti ichi nechi ichi nechi chavari kuita pamba pangu ndochaita kuti titadze kuita sei. Eh, nyaya iripo ndeyekuti papfuma yose yandakashanda naiye ndati mudzimai ini ndaona eh, sokuti zvinhu izvi zvese izvi handisi kushanda ndichiti ndezvangu ndezvangu newe newe but ndanga ndichifunga kuti nditange ndapedza zvose zvatakabata bata zvisinei nyangwe tine mukadzi ku kana tapedza mari izvi zvapera izvi takasidzira mukuti yochitanga hangu zvinhu zvinyowani mukadzi wangu zvikanzi kwete uda kuona kutora pfuma iyoyo kuti iende kuno mukadzi mudiki. Ndakati aiwa manje zvino ndakajamba ndakaenda uku kana kuti chii chandinenda vana toende toendesa kumbono waka waka uku ndozodzoka kuti kunoita kudai tinogona kuti kunotora nguva kusati kwapera toda kuti kutange kwapera nokuti uyu ko takawirirana kuti haana kuuya kuti tiparadze zviripo but toda kuti zvibuilde zviende mberi. Kutaura zvakanaka pamusoro pane zvinhu zviviri zvabatwa panapa. Amai ava kutaura kuti one mapepa apasisina Ari two maekutotora kuchambosira kana sei pakutanga mukati maita izvi mano mukati mari yorenti yaitorwa nayo itamira mari yorenti pamusoro ndakati asika panguva ino zvinhu zviri ndiwo wandakati imbotora iwewe zvese 7 years vachitora chete for 7 years saka pa for 7 years ndine mumwe mandaiwati mudzimai eh, tine vabereki vatinawo eh. Chipindura zvakumba kumapepa. Mapepa ari ari kumba anawo kuti iwa mapepa maari ndakayakira muka amadbox ketuti ndomuna ari mumba imomo ane makindi Makaudza here kuti mapepa ndakakira? Ndaka eh, mapepa handina kuudzwa ndakakira asi ndakangoti ari chandakatadza kuwatsanangurira ndechokuti iwo wakati izvo eh, ndoda kuita kuti ndiende mapepa yayaya wachienda hanzi kubhindura here uda kunochinja kuna chii mapepa ndopandakaona kuti mukadzi akaiwana ndisikuziva kuti vakwasaka ndakangotora ndichitangopedza kutaura kuti zvikanetsa mukadzi wangu eh. nguva eh? zvakanyanyisa ndinomuda zvakanyanyisa zvakanyanyisa ende andoziva ndomuda eh, ipapo ichokwadi ndinopa pandiri kutadza ndepekuti taipikisana sekuti iye mukadzi ndiri murume ndibva ndatida kupfidzisa ndikupaziva asi iye ndiri kumukumbira mukadzi wangu wakanditeerera ah, ndinoimba kuti zvese zvazviiti mutemo wangu isa kune mukadzi wako uyu anowakutanga ndowakuza uyu ari uku izvozvi so mafuta akatoenda nezuro uyu kana kuno kuchakatobvira umuriwo kana kuno kundatonetsana noawo kana uko futi isingawiri ndakaona kuti wane combination wanitange wasingawirirana so vanowirirana manje inini ndee ndiri kwangu ndii maonero angu ndakatoona kuti ipapo apa nditone pfungwa dzotoroora mumwe wechipiri Takatanga mukatanga mudzimai wenyu ndaibva siwa exactly makada kurasa munorasa makomborero ese tikaenda musango mazuva tinopedza tasisiri vanhu nyika muno mishonga ivhureni kana vanhu vachikuona vakagara pamuchiti atembo vaitaura ari kuti pamusoro atembo atembo isusu manje tobva tati kudii matikagara kuno manje atembo vabvira vachikudzai tuponyi uyu ngorumunhu handiti itai muende pasi kuwira nemudzimai wenyu muitire zvakanaka. Kana muchizobhinyuka zvenyu zvakutobhinyuka, munokumbirana semukadzi mune gara pasi moenza. Iwe waura kubatsirwa nokuti washandisa tembo uchitembo tembo kuda kukanganisa. Ndio zvandakuramba manje. Ini ndada kukubatsira manje. Ini ndakuti iwe watataura naimba yako wati zveshuwa. Watadza ndepako wati kudzvanyirira. Watadza ndatotumira mafuta nhasi. Kuratidza zvinhu zvese zvango zvango ranomubvumi yo on pocket. Ndizvo. Kuti kukanzi hakuna shuga nokubudisa tudhora zvokutenga tupeji. Ndizvo. Saka kuti aya uchiuya imensi manje. Nokuti dambudziko rekukwama iguru ndorikwama inini. Kuchitata sawo. Saisa kuti ndichiuya pamwe chete tichigare pasi timboronga nyaya yemumba medu. Tikubatsirei kungokupai pfungwa muri pamwe chete mumhuri nokuti unofunga kuti uchipira kufara dzimwe dzenguva hausitoziva kuti akatogumbuka kupfuura uko. Nokuti nditoona uri baba. Pamusoro. Ndanga ndiine imwewo nyaya panyaya idzo ndichitaura kudaro. Mudzimai wangu akagumbuka zvezvo ndomupa nguva. Zvinondonyatsoona kuti so nhasi ari kufara. Neniwo ndichiita se ndichifara. Ah, mukadzi. Zvazvakaita ndozvekuti unongozivawo mararamiro andiri tichirarama. Handinowo zvangu vabereki. Unongoona kuti tiri paunherera handiti. But ndinokuudza mukadzi. Dzimwe mbatya unozondidzima. But dai wanga uchiti paipai patinenge tichiti tikuronga zvinhu zvedu paipai kana ukati iwewe waunzwisisa handiti. Usatore foni uchifona kana kuudza mumwe munhu. Mumwe munhu weya unenge waudza azodzoka otaura mamwe mashoko anotirwadza inini kana kundituka. Saka kana andituka manje ndinenge ndakuti ndakatarisa munhu wewe pfungwa mwoyo wangu ndinogara riripo. Uriona pauri ndakasvika ndichifara ndosvika futi ndakuti tsamwei. Pamwe imwe nguva wangu ndikanganisira kadidi ndotanga kufunga kuti ah apa pandiri kutaura izvozvo anobva atowedzera kuudza futi munhu. Zvanzi mukadzi wako kugadzirwa 18 January. Sunday iyoyo kuti asi Sunday Sunday kudai. Waita kure? Eh? Hakusi zvako kure tichitika Christmas iya iyi. Uri mukorokoza here mama? Eh? Kana ndaita chikorokoza chinobuda. Usakanye vakadzi vako. Unozotaura. Vafadzi uinopinda mugomba mune chimwe. Wakaita chibaba chako kuti ndizvo zvechibaba chongozi ndichibikisa ndichidheerera. Iwe hausudheererwa kana. Ukuzvikanyira kuti 7 years wagona kuzviita. Wakufoira wava 8 years. Udofo ndowani? Ya, udofo ndowangu. Ndowangu. Asi matauriro acho. Eh, ndisada kuchiwa ndichikudzidziswa kuti iye Chimusura mu- anotaurwa mutsura. Apo chapindura akangonyarara chete. Kasi zvaari kufunga hausi kuzviziva. Ukuzviziva here? Kana ukabuda muno munogona uchiganza. Asi ziva kuti mumwe wako haasi kufara. Saka tohenyeise kufadze yako. Iwe usingakudzvanyirire, usingamudzvanyirire mukadzi wechipiri nekuti handizivi zvaari kufunga. Ngauye apa kuti ndakutanyirira. Nechikafu chavatsanangura kuti hakumba hakuna ibva maenda kutenga. Zvaunazvo zvawakabata mumaoko waizviziva here kuti zvichauya? Ah, ndaizviziva. Wanga usingazvizivi. Nguva yazvo kuparara kuita zvekutamba yadi yakwana. Ndikundibata zvakanaka. Sei ndiri kudaro? Nekuti musha mukadzi. Ukangoona mhuri iyoyo wakuti ndomhuri yako yakusasa munga yabva kwauri. Chibva waziva kuti zvese zvawakashanda wakashandira mahara zvakutopara. Nekuti kunzi musha mudzimai. Akawedzera pamusoro zvekutaurwa nomurume wangu mumba menyu vaviri handiti saka mumba menyu mune mudzimu tu unogoziva here wako watenda womukadzi mvura yekuuza uri bhuzi uri kuisa zvinhu zvawakukanyira pamwe ndokwatenda pamwe ndoku Ndokwese. Aiwa kutora Mawana mari anoera kupara. Eh, ndachandokuparadza anoera kupara. Ukaona zvaanoita zvinosvikoparara zvese. Toya pahondo iyoyo iyo hondo yekuti ndakaramba kuroora munin'ina wake. Ndakazoroora kusaidi. Ndipo pane nyaya yekuvipa. Aiwa, isu tatiso ina handichada kuziva nyaya yehombe. Nyaya yehombe ngaitaurwe vese varipo. Asi usanyangadze mukadzi mukuru nokuti uri mudiki uchifadza mudiki. Kana kunyangadza mudiki uchifadza mudiki. Kana watora masanza ako mangani mairi toadhonza zvakaita sei? Chenjai mumba muno mationa. Ini ndine 14 years ndichigara nemurume wangu. 14 years nevana 5. Pa5 vana ndikakumbira chandakumbira kuti ndiri kudawo chikafu muno ndinotaurwa kuti pano hapana chikafu chaunodya iwewe. Mari yepano iri kuenda kugomo kune mukadzi mudiki. Ndikapawo kuti ndinodiwe mhosva yangu ndiye ndobva ndanzi pano haunourairwa zvipikiri simuka uende kumusha kwako. Pese patangonetsana simuka uende kumusha kwako. Saka inini ndikukumbirawo kuti dai mandibatsira nekuti 14 years Ndisake manzi munodzokera pano musi wa 18. Chiuya Mama iwe nani? Mai Tembo. Kana masununga maenda kuna chiremba, imi kuzoti mwoyo wangu usina Akunyorera medication kuti wozodzoka musi wakati. Ndiongorore kasi chimbofanoita izvi kuti udzoka musi wakati. Mawazvipikisa kuti mwoyo wangu mawenda waserera nawo. Ndokuti chii manje? Aiwa ndina kupikisa ba. Saka ndati mudzoke endai kumba. Kana chiri chikafu anototenga zvinotaurwa musi wacho musi wa 18. Kukanganisa kwaari kuita kuti agadzirisa. Iwe, ndipoka 50 dollars. Une mari. Aiwa kutuka kune mari. 10 dollars inopa mukadzi inopa mari. Usingamutengeri. Pandinongomuka unamu. Mangwana unopa mari. Ndakasiya. Vana vangani? Pamwedzi ndakasiya iri 8. 8. 8 dollars mazvo. Ndozvenda 13 dollars. Ndaisiya 5 dollars. Ipa kune imwe 30 yanduka ndakatomirira kuti izare. Iwe. Iwe dai wakazaichinjwa mukadzi wako akasikadzi wako uri airamba ari kwangu. Mari dzakutaura naiyo akutora chipo iwe. Kutoshandisa urombo aenda kupi kwacho. Aenda pabus stop here onoda aita sei. Ai haisi yekuti washandise zvimwe. Ndezveipapo. Aiwa chipa mukadzi. Anobhajeti ega ka. Wamupa dollars. Hatiti hamuna shuga, hamuna muriwo, hamuna hamuna sauti. Wamupa 5 dollars. Shuga yedu mari. Haisi yekuti Aiwa, shuga yedu mari. Kuita Kutaura. kuita 50 Kuchii. Ingachita. Ya mari. Kurasika. Une mwana musikana here? Okay, pane 4. Akurasika. Ane 8 years. Omwe wacho. Mumwe wacho ane 6. Omwe wacho. Mumwe wacho ane Hauna kuramba hauna kuma 14 years. Aiwa, sorry. Ukuona kuti demand ishoma but mari iyo ishoma. Aiwa, haisi mari yekuti Yachinji ndinogara pasi pavo. Nemudiki nemukuru moya musichi va 8. Ngati tipedza mazina yako. Aiwa, ndakanzwa. Iwe ukangosapindira pindira wamwa. Unosa 8 na misuwe. Ufikisa pachikafu. Wini mochiduwe. Handikumba chomwa. Tapinda.